Pamusoro wedani, pamusoro wemama. Ndauya nenyaya yakamhangarwa naAnton Gomo achimhangarira Marco Dzimati. Iyi inyaya evillage kwamakundu. Iri nhau yeLand Dispute sanzwanana panhau yeLand. Ndo nhau yandana. Ndakumbirawo Anton Gomo sumudzira ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumaii. Ini Anton Gomo tinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ngarubatsiri wangu. Chise ruoko pasi. Ndokumbirawo Marco Dzimati simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Marco Dzimati ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ndave mubatsiri wangu. Ndotendese ruoko pasi. Ndokumbirawo kuna Anton Gomo makagara zvenyu pasi muzivise dare muchidimbu tisati mumhangarire Marco Dzimati. Imuchaita kuti ndimhangarire vaDzimati inyaya yeLand Dispute sematauriro amaita seamaita. Ndakangowanawo land semawaniro ari kuita vamwe vanhu. Saka ndakapoteredza nemapango mawooden poles panzvimbo iyo yandakapiwa navaDzimati. Saka ndobva ndafedzerwa mukati. Imomo ndofana ndakaenda kuna vaDzimati ndikataura navo. Vakatirapa kudzivisa vakomana vaifedza vati zvakaramba. Tabva ipapo takazoendawo kuna SABHU vakatitaurawo nenzira dzavo kuedza kumisa vanhu vaifedza vati zvakakundikana vakasvikira vatifedzera mukati imomo. Mune zvirimwa zvangu zvirimo, miti, mapango akadzurwa, mapoza akadzurwa. Ndazonzi izvo ndafedzerwa mukati zvikanzi izvo taakukupa kachikona aka ndokaoneta sei kataakukupa kumwe kwese taakutora migodhi nechimiti zvikanzi hamita haina basa because $5. Saka ndobva vaita sei vanditorera ndikati aiwa nzvimbo yavandipa iki zvikanzi imwe yachona uchanopuwa kumba kwavaDzimati. VaDzimati vakati ini pandakakupa ipapo hapana kunge vandokukwanisa kukupa, pandakakupa ipapo ndipapa. Saka ndonyaya yangu zvakadii. Muchidimbu muri kuti Marco Dzimati ndiye akazodambura pamakapiwa naNicholas Dzimati. Yes. VaMarco Dzimati munoti chiinde zviri kutsanangurwa naAnton Gomo? Zviri kutsanangurwa naAnton Gomo, nzvimbo ndiyangu, ndiyababa wangu. Ile ndiyababa wangu. Saka tine chibvumirano mukati momusha kuti hapana anotengesa nzvimbo. Ini ndirini mukuru. Saka munin'ina wangu ndiye akave anotaurira naGomo. Ataurira naGomo, inini handina kuenda kuna Gomo, ndakangosvikopoteredza munda wangu sekuchengeta kwandaita nzvimbo yababa wangu. Saka munin'ina wangu ndiye akazoenda kuna Gomo vagonotaurira naGomo. Vataurira naGomo ndokubva vawirirana zvavakawirirana. Ini ndokubva ndazoisa nyaya yazouya SABHU ndokubva handiyananisa naGomo. Gomo akayananiswa neni zvekuti ndiri kutomuonawo ndiri kuno kuti ndakamhangarira. Zvekutondishamisa kuti sei andimhangarira kudare riri pamusoro asi chidare kachi SABHU akandiyananisa. Ndinotendera kuti SABHU akandiyananisa zvekuti handina kumboita gakava naSABHU. Asi iye ndiye akutoitawo gakava kwandiri inini kuti ndakamukanganisa. Tinotenda. Vadare, kana pane zvimwe zvamungada kuziva, mungasununguka henyu ngemuchibvunza. Mata akafenza musa wenyu ndiani? VaDzimati. VaLameki Dzimati, Marco Dzimati. Yes. Vachiti munda wavo. Vachiti munda wavo wemadziteteguru wavo. Imi makatengeserwa nani? Nemunin'ina wacho navaDzimati vari pano. SABHU yakaenda. SABHU
sabhuku matongera vakaita sabhuku vakati izvo is either kana musina kugutsikana moenda kui judgment yavo yakati kudii haisati yabuda nanhasi judgment ivo pavakati handiti vadzimati vari kuti vakayananisa aiwa kuyananiswa hapana because ndaida maminutes andaida ini ndaida kuapira against chi mutongo wanga waita sei wanga wapuwa because ndandambuyikidzwa kupuwa akachikona handingaitele ndekuti imwe uko imwe iri uko ndinoigara chirudziro kuti ndopuwa imwe iko kumbaba wadzimati imwe yacho ndopuwa iko kapisike ndiko ndinozvigara chirudziro sabhuku vacho vari mai vari sabhuku muna kupa judgment sei mwana wenyu akauya achichema makapatonga muchiti kuti pamusoro idari pamusoro kana tichitaura tofunga panzi sunudza rokorwa ororudzi kutaura kuti tichataura chokwadi pamberi pamwari nepamberi pamambo wako zvino kana munhu asataure zvinhu chokwadi pamberi pamwari wake namambo wake handifunga kuti tinenge tichibudira kuti panyaya tinge ichitaura ini kuti nditaure kuti ndakatonga vagoma handina kuvatonga makabvisa mari yagomo pamutongo makubvunzana ikokubvunza handinda kubvunza kubvunzirewo kuti vakabvisa mari pamutongo handikone kubvunza sabhuku imimi ndakubvunzai kuti nyaya yakauya kwamuri here haisi vakauya semusha vakauya kwandiri mukaitonga here tikagara pasi semhuri zvacho zvamakayananise kungoti tivayananise mune mvumo yekutotonga mureko sakatieteipa makayananisa muchiti kusiyana kwemazwi chete pamakavayananisa magano pasi makayananisa muchiti saka vayananisa chiti munda wavo ava vaitaura kuti munda wavo wanga uri pakati pavo chitinozogarisana sei pakati pedu nemaitiro aita kati munda wavo wanga wakadai tikati orit kuti mumubvise pakati penyu pamuti ari pakati penyu muti mumwe munda wavo vanga ari pakati pavo vadati munda wenyu ngauchiita so tochidambura munzvimbo yeminda yavo tochiti munda wenyu wakuchimira wakadai hauchamira wakaita sei mochiende apa mati munda uri pakati pemunda wakatengeserwa andoni ndomukuti matunduru yakaita matunduru akadai anga achienda akaita zvakadai ari matatu ari mari agoma wakapiwa matunduru makani agoma wanga wakatengeserwa matunduru makani izvozvo aipapo mazitaura saka tunduru ravo parange riri pakati takati kuti muchiregadza kuramba muchinetsana mimi muchiita tochiti mimi mochimaisa kunze mimi tochidambura takadai kubva kumusoro kusvika kunhengo kwakaperera ivo vakuchienda tochiti ivo vakuchigara vakunze ndomagatsira ndaenda vochienda kunze ndobva tatonovaratidza nzvimbo tatenda tese pagraund ndakatuma minongo ndobva vaenda kwavanonoratidzana maratidzirano akaita kuita sei kuti takuchidambura takadai achaita takadai pata nyaya idzi lendi madhira yakaitwa rina 4 years ago ndiwagomo panapa mamutipashandisa here panapa ndandiri kurima panapa ndopamuri kuti pakafenzerwa mbeu dzemukati madhiri makaita 4 years ago muchiita navadzimati vadiki ende zvinhu zvakuzorambwa navadzimati vakuru imimi vanadzimati imimi sei imimi makuti uyo aita chinhu nemunhu mumwe obva auya achiramba ndingapindura inini ndikubvunza imimi vanadzimati inini kurima kwaita agomo mudzimati aiti haana kutengesa aiti ari kurima kungozvibatsira semunhu ano mudzimai anosenza pahospitari saka dzimati uyu ainge achiita madhiri naagomo vasingandiziva havandizive niya ndayandiziva saka ndakazoona nzvimbo dzawanda dzatengeswa vadzimati nzvimbo yamakapa vagomo ava neyavaishandisai vari kutaura ndiyo here yamakanga mavapa nzvimbo yandanga ndavapa ndiyoyo
mataurida zvaitwa chaizvo ndekuti inini ndakanga ndakafenza munda inini ndanga ndakafenza munda iwoyo ndobva ndatengesera pakati ndatengesera pakati ava ndobva vazoya newaya yavo ndokusikofenza nekunze yamwe paya ndobva yaiswa mukati akava newaya yavo ndiani ava ngoma vakafenza pane waya yangu futi kudhara vachisa saka gakava riri pakati penyu kamuri vaviri imimi ndiri kufanira kugadzirisana kakuti tione kuti Goma ari kuenda papi imimi muri vaviri ndimakurwisana kapa hamusi kupaonera ozi Goma yaakuzouya hake akutongotsikwa-tsikwa bati nzou ndo dziri kurwisana kapa Goma akatotorerwa zvuda ndanga ndamutengesera aitorerwa nemumwe dzimati mukuramba unenge uchiri mushairi watendera kudaro ndingati inini handina kutenderana kuti nzvimbo yababa itengeswe zvokuti munin'ina anotone nzvimbo dzakawanda ndakazoona takutosvika kuma8 nzvimbo dzichiti inini ndakanyanya zvokuti vana vaingofunga kuti ndiri kuzviziva saka inini asi tarisai kavadzimati zvinhu zvane 4 years zvakaitwa izvi imimi pa4 years mamuri momusha pa4 years hapana chanda ndakatozomubvunza munin'ina kuti pa4 years that mamurimo mumusha here pa4 years ndanga ndiri mumusha kosei zvaakuzoisumudza muromo nhasi pane makore 4 zvaitika zvakabvira nekare tichingotaudzana kudaro iye achiti handisi kutengesa aiwa inini ndakanyatsoti ndakatengesa kana muchiti zvakabvira kare ko amakumbi vari kukupura kuti munoziva kangana amakumbi zvokuitsana kuna kwavo nharo kare vachitsana vaitsana kuti kumba kwavo iwo uda kuti chii pakatsangira nyaya kutengeswa kwakabvira kare asi pakatanga kuvaka mukoma avo kutanga vakuti vakuda unovakawo pamusha pavo ndopakatanga noise kuti apa pakatengeswa apa pakatengeswa apa pakatengeswa of course muminda yese yange yatotengeswa kare imwe divi rekumhiri kweroti rimwe divi ranga rasara rekunzi vana vakuda kuvaka ndo rakazonzi ngatifenze kuti vana vachesi vaone pokuti vanozogara vavake asi noise yange yatotanga kuna baba nemwana against baba nemwana vapi vakagara padhuze nepadhuze yange yatotanga kare against iyo yekuti munhu wakatengeswa kune vamwe mukoma vanga wakatotengeserwa vanga wakatotengesa pamunda pavo vana baba pana pakatengeswa Maria isusu kunzwa kwedu pakatengeswa Maria pana indakapatenga 4000 2002 pakadevelopwa chii ndanakangoisa mapose kuti nemiti mitobwe nemengo amengo sofa yakatodestroy nemipopo imwe yacho handisi kutoite chimupeji because ndaninguva achakwanisa kuaccessa chi imomo badzi muruza here kuti mune mbeu dzake dzamakavharira mukati mbeu dzake zvinhu dzakavharirwa mukati sekupuwa kuyananiswa kwataitwa nasabho mbeu dzake dziri kusaidi kwake hakuna mbeu miti iri kusaidi kwake zvekuti kuyananiswa kwatakaitwa indakafunga kuti agutsikana nekuti akachitoona mudzimai wacho saka takatonda kutoona samoni kuti ndiri kudiwa kuti zvakandinetsa kuti ndiri kudiwa sei kwamambo inini sabhuvari anofanira kuganira zvamunoona imimi zvamuri kuita mumusha ndo zvinoita kuti muuye kwamambo musabvunze kuti hanzi ndakudiwa sei kwamambo dai mamusingade kufanire kuenda kwamambo ka pane zvinhu zvamaifanira kugara makarega kuita dai zvisina kuitwa izvozvo dai musipo pano nyangwe neniwo handitodiwo kugara panapa ndichikurukura nyaya dzandiri kukurukura pano ndiri kurukura nhau idzi nekuda kuzviregerera kwamakaita imimi kwekutadza kuziva kuti chinhu chatakatarisana nacho chinhaka ichi saka mubvunzo wekundibvunza kuti ndakatozoshamisika ndakuunzwa kwamambo
hauna kufanira mubvunze uyu. Vadzimati vadiki, nzvimbo yavagomo ndeipi? Nzvimbo yagomo mapango acho akatodzurwa. Achidzurwa nani? Ndizive ivava. Kurambwa nyaya dzamuri kubata dzinokusungisai zvinhu zvenhando idzi. Uzi muchienda muchinodzura mapango emunhu inokusungisai kanyaya. Ini ndoti hapana bango rakadzurwa. Mapango acho ari kunzi akadzurwa yakadzurwa nani? Zviri kundishamisa kuti pane bango rakadzurwa. Ngatotori mavhidhiyosi eshe mapango akadzurwa akatotonzwa nemombe because mapango ariko kamazivombe. Kana mukasvikapo motoshandiswa kuti mapango akaiswa sei mazivombe. Ende ndofunga Sabu kumakumbe nzvimbo yacho yanga yakatengeserwa gomo munoiziva sezvairi here? Patakasvika sezvairi nawo handina kuzosvikapo asi ngati nzvimbo yanga yakatengeserwa gomo 4 years ago munoiziva here mimi? nzvimbo ndakatoza neiona mushure mekugenda majeka mapinduro enyu ayo anotsamwisa iwaya. Nokuti takagara pasi tikataura kuti sabhuku ziva nzvimbo yemunhu mumwe nemumwe ari mumusha. Ndakazotaura muna February March. Eso zviti muna August. Nzvimbo ndakaiziva mambo wangu ndoiziva. Saka nzvimbo yacho yakanga ina gomo ndo yaainayo here kana kuti yazochinja? Zvino yachinja. Saka kuchinja kwayaita imi muri kuti kudii nazvo apo? Kuchinja kwayaita mushure mekunge tagara pasi semusha tichitaurirana nekwagora ndo pakaita kuti chinje tichiitirana kuti taifunga kuti tikutodzimura kuti vanhu vagarisane zvakanaka kubva pataka titi vagarisane zvakanaka saka maitiro atange taita ndo pasina kuita mimi maigoita mamwe maitiro sei pekutanga imi mati nzvimbo yanga yagomo mamuchiziva sei makuita mamwe maitiro imimi mimi nzvimbo magara muchiziva here? Nzvimbo ndagara singaizive zvinhu zvakaitwa foyezi kuti nzvimbo ndanchiziva pakuya kwavakaita kwandiri vachizotanga nyaya ine ndo pandakatanga kuziva nzvimbo iyi kuti ndo panogara komene nagomo ndaisingazivi ndaisingatoziva asi havagari muchameda gomo agomo havagari muchameda nzvimbo yatirikutaura nezvayo pawangoita basa angu kudai mureva taura itenzi pamusoro iyi nhau yatiri kutaurika panapa izvi sematauriro aita agomo naaitava zvakada kungonotifanani. Nzvimbo yagomo yakanga yakatengeswa naadzimati ava kuna agomo yani kanguva ichiita sekunetsa asi vachinetsana vari kumba kwavo kusvikira adzimati ava vazoya kwatiri vakati nzvimbo yatakatengesera agomo iyeye yandipa ndiviri tivakungana sevazukuru vakauya nahanzvadzi yavo sandirakanganaei vasara vari vatatu vana vajanuary vazukuru vedai ndokatati muri kuona zvamaita apa imajanuary ava ndimi makanganisa munda uyu ndewenhaka imi pamakanga matakupai sevazukuru munda uyu zvamakanga maona kuti wakuremerai maingodzosa munhu asi makazotengesera ko asi zvatichaita panapa zvatakuona kuti zvikuti tigarisane zvinenge zviri zvakanaka. Agomo ava vane mazuva varipo kuchinetsana zvinyasi zvazobuda pachena nhasi takukumbira ava kuti chinzwisisai munengena wenyu nokuti ndiye akatadza vatomutorera deme here timutemi nekuti akatadza. Ine zvimasara muri vatatu nzvimbo yenge ifanira kunge iri mumaoko menyu muri vatatu imimi ava kati aiwa muningina akatotengesa midi yakawanda ina handina kana wanu wandakatengesa inde chiri chokwadi takatora ipi imimi chiti pane vana vakiriyani gotwe mumba mava nevana vaexebio mukoma wavo ndiye mukuru tikati zvotochiita panapa kuti imimi tikada kudhivhaidha nzvimbo ivo yavo mindi havana yavo vakanyatsoforera ka tikada kudhivhaidha nekuberekwa kwamakaitwa nababa wenyu ajenyuwani ava vanosara vari kumainatsi vanosara vane nzvimbo yavanenge vane chikwereti nayo nenzvimbo dzavakatengesa. Patakati zvatakuita ndezvekuti zvinezvi mambo vari kuti nezvasati avaka futi ngaachiregera
imagomo achione pamakatenga pacho hamusati mavakawo. Saka zvotochiita panapa sabhuku mukoma ava ndovakatokumbirira ava agomo vachikumbira ava vamwe kuti chingoma akomodhetai. Ndobva avatai vaisu hatirambe hatichiendai kunzvimbo tumwe takakuenda kanenge ka7 kana tisingakanganisi kusvikira inini neuyu tanotora adzimai veava kuti nhau yatakuita takuenda kwokupedzisira kwenhau. Imapo adzimai vava vachiramba vachitiwa wakaita zvako wega tine munda muhombe kuDarwin. Saka ivo mari yataenda kutengesa motikari wakazoita sei vachitaura. Ndikati aiwa imi muri munhu mumwe chete patakuenda ndokupedzisira kuti mumwe mozoya muchiti mumwe achitaura mumwe achiti zvawazoita hazvisiri handei tese. Ndopatakaenda kakupedzisira tunga amai avakanga vari ipapo avo sabhuku havana kuenda. Takaenda panzvimbo ndobva tasikuona nzvimbo iyeyi agoma abva ati ndikuda kusaitu kunzi kwakanoita kanenge kamhayo kudai. Inini ndonati kune mudzimai wavo murume wenyu apa chabata chaari kuita achiita uku kuhombeka kwakavhurika. Ndobva vazoti vadedzwa zvikadzi wasimba uye pano hamene zvavakanoita kafete fete. Ndobva vazoti aiwa ndaakuda uku kumuzwa wabva wasara ndikwanzi vakataiwa mugodhi wenyu for the meantime torai mvura asi tichakuchererai mugodhi mumwe unenge uyu kusaidi kwenyu. Pane michero yakanga yakasvika samwe apa mipopo inenge yange iri 4 here. Ndobva ndakumbira inini ndikati miti madi kudai bichana kuti miti iyi yagomo iyi iende kwaagomo. Ava agomo akadhondowa nenyaya yemiti. Tikati aiwa mugano ngauseberi uku takausunungudza mugano uye ndobva wasara uri kuagomo. Ava vakanga vakaisa waya nyowani uri kuadzimati zvikanzi isusu munhu atanyara panapa ndisabhuku ndiye akumbirira. Saka fenzi yataisa yayenyu agomo chivhurai gedhi nepamuri kunzwa kuda kuvhura napo gedhi newaya yacho iri kusaidi kwenyu yayenyu. Agomo andobva vati inini ndakambocherera mapango aya andendisa ndaisa waya. Saka inini ndochiita sei futi vana vadzimati ava nevamwe vakanga varipo vakati aiwa isu tichisira izvozvo kwatiri semacheresera tichakuitirai mugodhi wenyu newaya iyi tinoitamisa inenge mapango enyu yatinoatamisa toaisa patawirira napa. Ava vakati zvakaita sei zvakanaka asi handisoda kuti ndizokutsvagai neuwando hwenyu kuti mapango angu haasadaiswa panzvimbo. Chindipai munhu mumwe chete andinonangana naye ndobva vapuhwa tendai dzimati. Zvikanzi ndiye anogara kumusha isu vamwe tinenge tiri kumabasa ndiye amunenge muchionana naye kana mune dambudziko. Ndobva nyaya yatase yapera tobva toenda nefeedback munda mumwe chete here kana minda miviri? Mumwe chete munda uyu asi wakazonamira mumwe nekuti wakachinjwa engo nekuti avakazoti agomo neunhu hwavo hatinyatsowirirana hatisi kuvada pakati pekuti mukuru wangu agomo mukuru wangu ngavaende kunze. Ndio matauro akaita vako ava. Saka munda wakanga wakadai ndobva wachinja uchidai. Asi tikatarisa zvedu kuti kuma-square meters pavakazoratidzwa pange pari pakanoita padiki pane pavakatanga vana. Ndobva tabva paye tobva tanoratidza tanopa feedback kuna sabhuku kuti kwataendawo tese takakwana famba zvakati ndobva taparadzana. Agomo vakatotitengera madrinks vakapereka madrinks ndikati vakatenga vanenge vakabva vabhadhara vakatanga vatondikumbira mari ndikati handira mari. Kusiyana kwenzvimbo mbiri idzi matapa vakapiwa panenge padiki pane pavakanga vainapo pakasiyana zvakadii? Hatina kushandura hatindikanyepepa kwamambo nokuti hatina kubata tape measure. Ane maziso kozi maziso enyu ndo ataura kuti pakasiyana. Kuti ndizive percentage yekuti ndigonokupa tsananguro ndinganyeperera zvokuti vakadyirwa kueka here haisvike pahafu kukota haisvike vagoma zvirunzi zvokuya makadyirwa haisvike kotoveneka usi kotoveneka izvati nzvimbo yanakatorerwa yakatokura because maplani ndakadroisa plani kwaifanirwa kuina matanga ehuku nemain house neworkshop hazvichakwani. Saka ndonzi imwe nzvimbo chaipuwa kupi kumba kwavadzimati ndondigara sei kuti iyi nzvimbo imwe kupi uku and uyezve
Chandinoti izvo ini ndaiuya ndichibvunza nyaya yemaminitsi. Ikodzero dzangu dzekuti kana ndatumwa ndokuhwa maminitsi, kana ndisina kugutsikana ndoita sei? Ndoenda dare mberi. Ndakavabvunza ndikati zvamuri kuita muri kundimbuyikidza. Ndakatorwa kusere kwemba nevavari kutaura. Vakanditaura kuti ini kwagwinda muzive kuti hamuna kupetera crude oil $500 kana kuti mombe. Saka ini mukaita sei tikaenda uko nyaya inoita sei? Mudzimai amurodza madzimai. Musi wacho naiwe vachiziva kuti ndakatadza kusumuka padandiri pamusana pemuti. Ndabva ndapera simba ipapo. Ndatorerwa chi? Ndatorerwa late. Ya zvine nharo. Kwagwindi mombe inotoenda iyo. Musinganyeperwi. Saura magara pamusana netera pamusana kusvika kwezi kana mambo. 4 years. Ende sabhuku nana dzimati vangaunzwa itsitsi. Vanzvengesawo mutemo wamambo mbichana. Handiti kuti munhu asaotenga havake. Vangaunzwa itsitsi vakachiita se. Chivakari. Handiti vakutseketudzirai. Imauramba chete munavo. Waya mukanzi chitotorai. No. Inini chandakaramba kuti ndivhure ipapo. Zvinhu zvisina kunyorwa pasi. Handiti. Unyorwa wepasi kuti chii? Kana watsvaga unyorwa pasi ka. Chakanyorwa pasi choti vatengesa. Ende zvava zvatonyorwa zvakaiswa nemabhodhi nemutemo uri kuhurumende. Ndikati vadzorere mari yavo munodzorera. Kuna vanombewana. Mamaitwa zvakanaka navadzimati nasabhuku. Hamuna kwamunombewana? Zvinotodii? Endo zviri kwamuri mama. Aitokutana tobata imika nemhosva yekusateerera mama. Imhosva mombe yakaparwa mambo. Saka moti kudii goma ari kuchema nenhau yenyu mabatiro amakaita. Vana muri vaumashuro kutaura? Ini ndaida kuti akukweshana navarume ava ndida kuti minda iyi vongori zvafanana nekuti ndopamenzanidzo panyatsojeka havasi kujekesana. Munda uyu ndewaJanuary ndewababa zvafanana nekuti munda waDominic ndiri mwana waDominic vandiri vakafa. Minda yavo isina kugovewa kuvana vavo. Ini ndo ndatanga kuitengesa. aDominic vaine vamwe vana kana 4. Ini ndiri 1 ndindo benefita paminda yani yaDominic. Ndo pane point ndiri kukweshana chi vana. Minda uri kuzi wakatengeserwa gomo hausiwo uyu ndewaJanuary. Hauna baba ndewababa hausiwo Asi uyu mwana zvagara handiti. Uyu mwana saka vane pafaita. Vaverenga pavakatotengesa panenge 7 or 6. Minda yababa ipi iyoyo ava vamwe ava vana kana pa1 pavakatengesa. Ndo pane nyaya papindira mhuri yese kwadzimati kuti koseiko uri 1 wapedza minda yedu. Chazvinoita ndezvokuti chakaipa tinosiya chichiitwa. Chasiya chakaipa chaitwa chagara 4 years chaanacho mumusha. Tozotanga kuchipepuka zvino kuti hachechi chakaipa chakaitwa chienga tichipitigurei hatisi kuda kutoona. Ndopandabvunza mbudzi wokuti movadzorera ka $4,000 yavo. Aiyo vanodaira manje vakachira 4,000. Ndovimba kuti pamabvunziro achakaita pamuntu semataurira zvangu etu zvakanzi agomo vakakundira kuti vada kudiwa. Wadzwa mbudzi wandabvunza? Ndikura mbudzi wangu wandabvunza. Mari takavabvunza kuti mari imari yamakapiwa baba. Baba wakati agomo wakati handina kupiwa mari ndakavabatsira. Mari haisati yapiwa. Isinyaya mari handiri kuinzwa muno. Iniri nyaya yakutangira ina handidi wazvinzwa. Hauna kuya kudaro kuti uya uzondudza zvokuita. Pataurwa zvemari yawanzwa nzeve dzichishanda handiti. Ndakutaura nyaya yekuti chivadzorerai mari yacho wakutanga kunditaurira dzako nyaya kuti. Pindurai vana dzimati. Mhosva ndeyi? Imi maramba kunokwanisa kuvaisa. Saka muvadzorera mari yacho toda kuzva nyaya yedu yapera. Pamberi penyu mambo. Hatisina nyaya. Pamberi penyu mambo.
ndichitaura is from the beginning tichitaura takati mari mudzorerwe mari agomo vachibvunzwa nemunin'ina chibvunza vakaramba kupataura vakataura vanhu vakatengeserana vaviri ndiava inini handina kumbobvunzwa nezvemari inini ava vaitoti toda kumudzorera mari ava vaitoti toda kudzorera mari asi mari ndiyo 4000 handi vese hantainzwa 4000 ndo mari yakabhadharwa saka vekadzima tidzorerai gomo $4000 yake mimotora munda wenyu gomo momudzorera $4000 yake tobva tapedza nyaya because imimi maona kuti apa taakubata saka regai mambo vanongotika ivhu rangu harisi kutengeswa dzorerai munhu mari yake asi kana muchimudzorera ndokupai nguva yekumudzorera saka mungambotipa nguva yekuti ndogara pasi nedare kuti todzorera gomo mari asi handizvi kuti nefuti chimwe chikumbiro futi kwamuri mambo nekuti apa muri musungwa kani ndiri musungwa sa musungwa anopota achikumbira here pai ayo point yangu iri kuti inini pacho zvamupondi iri kuti ndikumbira kuti kugara pasi kuti kurukura ndisemhuri kuti vagomo tovadzorera mari here tabvumirana touya kwamuri mambo toti tabvumirana kuti tovabhadhara kana kuti tisavabhadhara nekuti tiri pamberi penyu mambo tinofanira kuti tizive kuti nyaya yapera kana tatoita chisungo chekuti vadzorere mari ndokupai mwedzi mumwe chete kuti muvape mari yacho tozvapedza nyaya yacho kana matadza takuenda kuti rimwe dana mambo inini kunyatsokutaurira zvizere chaizvo inini mari handikwanise kuiwana kana tikatogara zviri pasi ina handiiwani saka zvonzii mukurambo zvonzii apa munhu ngaanga ane nzvimbo yake yandakamutengesera vana mureva mbusuzwa zvokutaura izvo tiri kupanzwa mama hanzi munhu ngaave nenzvimbo yake yandakamutengesera tiri kupanzwa ndopataura dambudziko razvashataka tarisai mazera andikatarisana nawo apa muri hama dzega dzega ndaoma musoro ndatidzorerai gomo mari makuenda muchiti mambo vashata vatoomesera mumwe wenyu abva ati ndimari handiiwani munhu regai ngaagari pandakamutengesera saka ndaiti regai ndidzorere kwamuri vana murehwa nemi vana dzimati zvanzi nemumwe wenyu munhu mudzorerei patakamutengesera kupanzwa mambo isisana murehwawo manje taakuti gomo hatichakwanisa kugara naye mamapumbi ingapedzera nenovadzimati vake kana vachidzosarana mari kana achida kuzovaka panzvimbo iyoyo muri mamakumbe haachavaka nokuti hasati avaka zvavharana zvakatodaro bcause hatiri kugara nemunhu anozoramba achitinetsa chi mangwana ngaadzosero mari dzake nekwakaendesa nadzo nemadzosererwo amheno asi manzwa kufamba kuri kuita nyaya mudare kufunga manzwa amataurira ndatoita kuti nyaya yabva kwamuri indataura yangu yekuti mudzorere ichi mari yake vana dzimati ndobva vati hatina kwatinoiwana mari saka tikadzokera futi ipapo tiri kudzokera futi kuna nadzimati kusina mhinduro handiti saka hazviiti kuti muti mamboita mashiripiti andisingakwanise kuita kuti nyaya iyi ndiri kuita se ndikukupirai mondidzorera ndokupirai mondidzorera pamusoro sematauriro amaita tiri kuhanzwa dambudziko raita serataurwa nemukomo wangu uyu kuti agomo tinenge tisakwanisa nyaya yacho iri kubvira pekutanga kuti takavakumbirira vakatotipanikira pamberi saka inini chikumbiro changu chiri kunana hatisi kuti mari idzorerwe mataurwanzura ndaita mambo havana kuti mari idzorerwe naava kana kuti nevava kati havana kutaura vati nevanhu nemhuri yekwachenyu wake tungapanyaya yekudzorera mari takambopasvika musi wayanetsa nyaya itakagara figa ina kubuda ayazobuda muno mudare nhasi tainzwa ikanzi 4000 nokuti vakomana vekwajenyu pavanga varipo vakawanda vakataiwa tati isusu baba venyu ndo vakatadza saka isu hasina kupesanisa nababa wenyu
vakapuhwa mari vakashandisa zvavakashandisa. Saka munhu akakuritsawo mari achida kuti aite loss. Figa ina kubuda yazobuda nhasi. Topati kuti imime kwaJanuary hazvinobasa kuti ndaaverwa ndiani. Batanai kudzorera Agomo mari yavo nokuti Agomo vakazotipandukira mberi pavakazoona mapangwa yadzo pavakaenda kupolisi kuzekarapi. Ivo varivo vakange vatotikumbira kuti ndikuda munhu wani wanichatarisana naye. Nyaya dzakadai zvadzinoita kunge dambe sezvizvi. Dzinoteera mhosva inobva yazoparwa inenge yataura zveupenyu hwemunhu. Nekuti ana dzimati vari vaviri muri kutozvivhurirana meso panyaya yebhirori. Nekuti ava vakatengesa, handiti ava vabva vati kwete handitoda kuti patengeswe. Vanhu vamwe chete ka. Vantu kufanira kuti ndiyananise zvakare kuti vasare vachiwirirana. Nekuti ndikangofunga pamwe tambunyikidza tawirirana apa tichasiya dambudziko apa. Tinosiya mukaha uri pa. Manzwa pandataura nyaya yemari kuti zvanzi chii? Zvanzi ini ndiri kuti munhu ngaagare pandakamutengesera. Mazvinzwa? Chinova chimwe chiri kurambwa nani nevadzimati vakuru. Vadzimati vakuru. Ndaramaka. Mambo. Manzwa nyaya yataurwa nemunin'ina wenyu. Hanzi ini ndinoti munhu ngaagare pandakamutengesera. Inini ndichitaura pamberi pamambo kuti mambo ndimakandipa nzvimbo yaisiyana nzvimbo takaipiwa nemambo. Saka imimi kana mati agare asi ndisingakwanisi kuti ndigarisane naye nokuti iye zvinoizvo ndichitoona kuti aanikisi munhu yagarisana. Inanda kuti ngaagare. Inanda kuti ngaagare. Ndatidzorerai chii? Ndatidzorerai mari yake. Ndokupai mwedzi mumwe chete wokuti mumudzorera mari yake. Kana mamudzorera mari yake ndati gomoona zvokuita mari yako yewapiwa. Chisiyana dzimati nemusha wavo. Ndapedza handiti? Asi mumwe dzimati ndobva ati inini mari handakandoiwana. Munganditume henyu unogara dara asi mari yacho handiiwani. Mazvinzwa? Nyaya yabva yadzoka kwamuri mudariro menyu imimi zvakare. Kuti mambo nyange vakati mudzorerei mari asi mukaende mimi muchiti mari yacho hamuiwane. Zvonzii? Uyu ndobva ati munhu ngaagare pandakamutengesera. Saka imwe mambo makuona kuti ayanane neni haasi kuda. Ini ndoda kuyanana naye. Ndoda kuyanana naGomo, ndoda kuyanana nemunin'ina wangu nemhuri. Nokuti inini yezvinezvi pane mhuri dziripo over 40 hapana kwandinovaisa. Imi mambo ndinotondipa nzvimbo zokuita sei dzekuti vana vagara. Mune musikadzwazvo. Bozi handizivi kuti ivhu ramambo rinofanira kumera semashizha mumuti. Ivhu ramambo hariwedzereke rakatokwana sezvariri. Ivhu inhaka yataifanira kuchengetedza tichibva tagara tarirambira kubva pekutanga. But makaita muri kuita musikanzwa nanhasi musikanzwa yacho iri kuita muramba muchingotengesa. Mambo vari kuramba kuti zviregerai asi muri kungoita nharo chete. Nyangwe nemasango chaiva ndiri kuramba kuti vedu masango ngaachengetwe, ngatiregei kutemera miti, ngatiregei kuiparadza iyi. Iri kungoparadzwa chete. Zvidhina chaizvo zvandiri kuramba kuti zvidhina ngatikanyei zvokuvaka pamba pako iwewo. Kwete kukanya zvidhina zvokutengesa. Asi tikafamba musha muzvidhina zvokutengesa zvakazara zvirimo. Zvidhina zvacho zviri kuparadza masango takatarisa. Tichizotendera kuti zviitwe. Nyika yacho tichiti inozoendepi? Tinosara tine nhaka ipi yatichazopa vana kana tichisiya zvichiitika? Dai mambo pavakangotaura katotanga kurwisa tese tikaita chinhu chimwe chete machina mhora munomuka kuti vana mukanya tese varidzi vedunhu rachina mhora taramba kuti ivhu redu harisi kutengeswa. Dai paine pari kutengeswa. Vese vanachina mhora tikasimuka kuti taramba kuti masango edu harisi kuti aparare. Watiri kuona akatakura huni tiri kukuburitsira ipapo. Kana huni dzichienda kumba kwako kunobika hongu asi kana dzichinotengeswa tati kwete. Izvo zvitobuda pashoko tikasvika padzakazara huni. Gare mai manje munoita mumwaka wemazhanje. Mizhanje yapera kutemwa kuchiwisirwa pasi. Munhu ari kutema muti kuti atore mazhanje. Kogore rinouya mazhanje akanoberekwa nei? Munhu anotora dombo kuti ponda muzhanje kuti donhedza mazhanje chete. Makavi chaiwo handi kutaura tinosunga madomasi tinosunga muriwo. Kamuunze kese kangomera kari kushurwa gari. Kamusasa kese kangomera kari kushurwa gari. Ko ngatitenge kamatwaini $5 chirwo chese tosunga muriwo tosunga madomasi tochengetedza sango. Tese tikangosimuka tine zwi rimwe chete hazvina anozviita zvinhu izvi ende musha unochengeteka. Vanozara vanosara vaine nhaka yacho vachifara nayo tisu nokuti tisu varidzi vayo handiti. But mambo vari kutaura vachienda nekuku asi vamwe vari kuti hande zvake izvi topatengesa chete.
dzouya dzakaita sezvizvi. Basa ramambo nderekuyananisa mupasange paine gakava. Tikanzwanana tikaita chinhu chimwe chete kamusha wedu unotinakira. Zvinhu zvedu zvinotimirira musha. Zvatiri kuita izvi tiri kuzvitsvagira matambudziko ekuti isusu tichasara tisina chatakabata. Tinosara takungotaura kuti ranga riri dunhu redu iri asi ratorwa raenda. Zvine zvatiri kuita izvi. Zviri kuitwa munomuka zviri kungoparadza nyika yedu isusu. And the biggest loser tisu vana Chinamhore. Ari kubenefita ndiani? Ari kutenga ndiani ari kubenefita? Fungai nhasi uno kuti vakatenga vangani maChinamhore. Varidzi chaivo vagari vemunombo vangani? Kutasa kubva pano pashoko randodzokera kusvika pamvere chena. Vakatenga vangani, vagari vangani? Takutoti vakatenga kana iti 10, vakatengeserwa i90. Saka handiti tatoparara. Tatoparara. Taparara, ende tiri kuzviparadza tega. Chiitai kuti zvimire, hapana ari kuita shoko. Mambo ndo vari kuita nharo vega. Ndakutaura izvozvo, mufoni mangu tine dzimba more than 50 dziri muvillage 1 dziri kuvakwa. Muri kugadzira location yekuenda kupi? Apa the village yacho iri kuita izvozvoka havasisina kana pekuisa guva. Kana pekuisa makuva izvozvo havana. Svondo rapera charo ndandirimo pane pavanga vaproposal pane almost 20 by 50 pakunzi paiswe makuva. Kuti mukafunga kuti panokwana makuva evanhu vangani? Hapapani. But mune dzimba more than 50 dziri kuvakwa. Pfungwa dzenyu dziri kunyatsoshanda here naimi wedu we. Zvikoro chaizvo tarisai situation yatinayo. Tinapo pachokugudza. Tine zvikoro 3 per 1. Panofanira paine vana vechikoro 700 but pane vana 2400 varipo. Parewa inofanira ine vana about 600 but ine vana 1300. Same nana Nyamando ndo zvimwe chete. Zvango overpopulation kwese. Saka kana zvichidaro muzvikoro zvoreva kuti kuchipatara futi ndo zvichaitika. Pamugwagwa ndo zvichaitika. But zvine benefit kwatiri here zvinhu izvi kana kuti zviri kungotiuraya. Hatidzoke panyaya wamama. Inini ndichitaura pamberi penyu mambo. Ndichitsigira kutaura kwamuri kuita. Ndinonyatsotsigira kuti kutsigira kwandinoita nyaya iyi inofanira kuti ipere. Uyu munin'ina akatengesa. Kutengesa waakaita kana muchitilainira motilainira kuve iji muchiratidza iji. Dzima chitaura chinzwewo. Mambo tachikupe pamatiti mudzorere mari tinongokumbira kuti mwedzi yamamati mwedzi 1 tinachikumbira kuti mungodai tinogara pasi tomudzorera mari yake. Ndinodai zvokuita sei? Haindina chikumbiro. Tomira? Tachikumbira kana makati 3 months toorganiza kuti timudzorere mari yake. Vago. Indine chikumbiro because haisi 4000 chete yakaita sei. Because ndema developments akaita pasitendi ipapo. Ndakaisa mapose aripo. Ndine transport yakaibhadhara kuita sei. Labor. Migodi pane miti. Haisi 3 haichavere 4000 chete. Because from 2022 up to now airambe iri 2000. Airambe iri 4000. Ishuwa yamurutaura kuti adzimati vakatambira 4000 yamakatambira gora makapuwa cash 1 day here. Maipiwa nematerms. Vakandipa katatu. Twice. Ndangoti first month is $4 million. Kuimima ana gora mugoni kuvadzorerwawo here katatu mari. Kavira mimi. Matems zvinoita. Mukati? Zvinoita. Taura tinzwe matems matatu mati mtikati. Tatu maviri. Maviri. Hanzi maviri hapo. Zvinoita. Zvemwedzi ipi hapo? Murambone kurukura, munogara mushamenyu mundokurukura. Ndine 2 options andikupa papa.
Option number 1, mudzorere mari yake. Ubva taziva kuti dambudziko racho rapera. Ende kana ndichiti dzorera mari handaunangana neuye akatengesa ndikunangana nemhuri yekwadzimati. Yese, nekuti ndimi varidzi venhaka yacho. Option yechi2 ndeyekuti kana makundikana mudzorera mari, musiye agare paakatengeserwa sezvo ari wane nevakamutengesera. Ndo 2 options atinawo iwacho. Because gakava musangano uno chaukonzeresa kuti uvepo inhau yekuchinja magoalposts kubva pane agreement yakamboitwa pekutanga. Dai agreement isina kuchinja maboundaries, dai tisipo pano. Saka maboundaries aya tikati ngaachinjwe, it means bongozozo riri kuramba riripo. The policy yamambo iri kungoti ivhu rangu haritengeswe. But kana munhu auya sezvizvo achichema achiti ndini mambo ndakabhadhara mari yake atika ndongoti mudzorere mari yake. Mudzorere mari yake. Vatipedze nyaya. Kana matadza kumudzorera mari zvakureva anenge akuchisunga because akatora mari mwana wamambo ka. Handizvo? Akaita musikanzwa akatora mari akatengesa ivhu mwana wamambo. Saka kana mwana wamambo aita musikanzwa namambo wane mhosva. Handizvo? Handizvo. Saka uyo akauya achichema achiti mambo ndakakupai mari yangu mumusha menyu ndipe ivhu randakatenga. Zvaura kuti nendese makundipinza mhosva. Zvaka ndichiti kana mukamazotadza kumupa munhu anangoti mupei ivhu racho ramakamupa racho. Asi kana mamupa ivhu racho it means makwana kuita process yekumutambira mumusha menyu. Kuti mangwana zvisazondinetsa. Because ndikangoti timutambire panapa tikagumira pano mangwana zvondinetsa izvo. Kana mamutambira mumusha menyu it means makuita process yekumutambira. Makuita village meeting yenyu. Mane mapepa enyu anoyesa mapepa enyu bvaenda kwamabhosa ndinozati ivhu rinopiwa munhu mahara. Kana tichibvisisa mombe dzekupetera dziye haisi mvumo yekunzi yaugare panzvimbo. Hakusi kutengesa, hakusi udyire hwamambo, asi tsika dzedu dzinoti mumusha mukaita mutorwa ari muno akatsvaga guva machina mhora, tinomuti bvisa mombe tikupe guva, handiti? Saka ndo zvimwe chetezvo kuti kana wachera ivhu revaridzi unoripetera. Asi kuripetera kwacho hakusi kuti ndakupa mvumo yekuti uyozogara. Mvumo yekuzogara ipapo inoda kuzoteerwa matanho anotarisirwa nemutemo wehurumende. Ndoye anotangira pamiting yenyu yemumusha, miting yewadhi, yoenda kwavagwindi, yoya kwamambo, topa recommendation gurumonzi yopega nzvimbo yochizopa munhu, yotendera munhu kuti agare. Ndo process inopa munhu mvumo yekugara iyoyo. Iyi mari yekupetera yemombe iyi, kutonzi ivhu rangu rawachera iyi, hauna mvumo yekurichera nekuti uri mutorwa. Ende ichocho ndo chagara chiripo ichocho. Hauende munyika yevaridzi uchisvika uchitorabadza uchichera pasi varidzi venzvimbo vasina kukupa mvumo. Saka nzwisisai panyaya yekupetera iye kuti zvinomborevei, zvinoitirwei. Haisi mvumo iri kupiwa munhu kuti gara mumusha muno. Mvumo inozopiwa through a process inotangira mumusha ichinoperera kuGoromonzi. Saka vakomana vakadzimati ndirakupai 2 options pano. Kana ndarebesa nguva yangu ndokupai mwedzi miviri. Zvava kureva kuti end of September, end of October, vagomo munofanira mavapa mari yavo. Kana musina kuvapa mari, todzokera back kuinitial agreement yavakaita. Imimi ndimi mazvisungirira mega. Sabhuku ipapo nenda kuchikumanikidza imi kuti vana venyu, vana vari mumusha vakundikana kuita zvataurwa namambo, chigamuchirai gomo mumusha menyu. Makuchimugamuchira zviri pamutemo, muchiita mapepa ake tochiona kuti zvinozodii kubva ipapo. Pane kumwe kutaurika here apo? Nawe madevelopments inondibata. Taura chokwadi kwakanaka. Madevelopments handitenderwe kuti ndiquantify madevelopments iwawo. Nekuti zvinhu zvacho zvese kwazvakatanga kuitwa ungori musikanzwa. Ndopanondoomera ipapo. Nokuti kana tichigara dare tichitaura katofana kunzwisisa futi kuti mutemo unoti kudii. Because zvataisa munomu ndikazvinyora pasi inini. Mutongo wabva mudare ramambo. Mutongo iwoyo unokwanisa kuitwa review nedare rekumusoro. Ndikatonga inini ndisingateere mutemo, mutongo ukanoitwa review kumusoro ukapidigurwa, hapana zvakaita. Ende ndinenge ndichishoresa zita rangu. Ndo zvinondimanikidza kuti ndirambe ndichitarisa kuti mutemo unoti kudii pane zvandiri kutaura zvese. Mutemo wokutanga unotaura kuti hatitendere kutengesa ivhu. Pazvine kuda kwezvakaitika zvina kuti chivadzorerai mari yacho.
kuswera nyaya yedu yapera. Vagoma vakaenda kucivil court vachinokureva mari yavo bheki vachisungisa vadzimati, obva vanyora zibhiu ravo vachibva vaisa value yezvinhu zvavakaisa ipapo. Ikoko ndiko kwamunotenderwa kuti muise mari yamakabhadhara, mobva maisa mamwe macost ese amakainkeya kuti 4,000 yandakanga ndabhadhara kutenga ivhu ndovandazoisa $2,000 yemadevelopments angu, saka mari yangu total ndikuda 6,000. Kana kwava kucivil court zvinoita, but kana kuri kuno kwamambo hazviiti. Kana kwava kucivil court zvinoita izvozvo, but dare rega rega rine parinorema neparinoreruka. Kucivil court pane zvinonoremawo ikoko, kwamambo kune zvinoremawo nezvinoreruka. So inini ndo mapfungwa dzangu dzandinadzo kuti option number 1 vekwadzimati mugarana pasi mumwedzi waSeptember nemwedzi waOctober mubhadhara $4,000 kumosi mukatora tuntu twake usi mukoenda. Ini ndichishandisa kuti madevelopments amaita ipapo wanga uri musikanzwa wamaita. Saka ini samamba handingati madevelopments amaita nemusikanzwa wano handati abhadharwei. Asi kana taa kucivil court is different. Then kana zvatadzika muvapa nzvimbo yacho yavakanongedzerwa pekutanga, mavapa ndobva ndachikumbira sabhuku kuti chivagamuchira zviri pamutemo mumusha menyu. Saka by end of October ndotasira kuti muchandi pamhinduro yekuti izvi ndo pataperera nyaya yedu apa, kuti tadzorera mari kana kuti takudzorera munhu ivhu rake ratanga takamupa mumusha medu. Ruvimba ndizvozvo mazvita kumbiro Anthony Gomo makoti smart.